what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe wondo Alwaka imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe wondo Alwaka imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumako Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Mashonaland and Central Province tiri kuno kuMount Darwin kune imwe nzvimbo ine nhoroondo yehondo yerusununguko muno muchibondo pachebondo. Kana paine vanoziva zvakaitika musi iwoyo, vanonyatsoziva nhoroondo iyi, vakapona pakupondwa kwakaitwa vanhu muvhileji imomo munguva yehondo yechimurenga nemasoja ekwaSmith Tibatei. Vanhu vatiri kutsvaga vanhu vakapona uye vakaona zvakaitika, kwete vakanzwa zvichiitika. Tinoda kunyatsonzwa yatinoti eyewitness account zvakanyatsoitika musi iwoyo, kuitira kuti mhuri yeZimbabwe igonyatsoziva nekudzidza zvakaitika kuchibondo, pachibondo ipapo. Sekutaura kwandaita ndo nzvimbo yatiri pazuva ranhasi, uko kwatiri kuita hurukuro nemagamba ehondo yerusununguko. Munogonawo kunge muri gamba rakabata pfuti, munogona kunge muri vabereki vane zvavakaita, unogona kunge uri chimbwido kana mujibha une basa guru rawakaita muhondo yechimurenga. Hazvinei nekuti uri kwaMutoko, uri kwaMuzarabani, uri kuMukumbura, uri kuMudzi, uri kuChimanimani, uri kuChecheche, uri kuChipinge, uri kuZhombe, uri kuGokwe, uri kuMberengwa, uri kuZvishavani, uri kuFelabhus, uri kuCholocho, uri kuKezi. Chirongwa chenyu chekuti iwewe pachezvako munhu usiyewo nhoroondo rebasa rawakaita muhondo yechimurenga yatingati muchirungu CV. Nekudaro sekutaura kwandaita kuti nhasi tiri kuMount Darwin, regai tikurukure nerimwe gamba rehondo tinzwewo parakafamba napo kuti vachiri kurangarira here basa guru ravakaita muhondo yechimurenga. Baba makadizve? Tiripo. Zita rakuberekwa ndiani? Kuberekwa Kafere. Zvipachitupa Ephraim Chomona. Handiti makaberekerwa kunzvimbo ipi? Ndakaberekwa kuChawanda. Kuchawanda. Mubhuku mumusha wekwani? Ende mumusha menyu makanga muri vakomana nevasikana vakawanda zvakadini? Mumusha medu chiberekwa isisu namai. Vakomana tanga triple 4, vasikana 6. Zvino vakomana tasaiwa vatatu mwakafa. Vasikana vasaiwa 4 mwakafa. Handiti Ephraim achitanga kusangana nemasoja ekwaSmith achiri kurangarira zuva iri ende chii chakaitika? Ephraim achikurangarira ndagara kupindura wataite 70 ndakaberekwa 75 inini 75 akaunti 65 akaunti 55 oh 1952 ndo zita rekuberekwa, ndo gore rekuberekwa kai? Gore rekuberekwa 52. Mvura yemunoita muchinwa Comrade Ephraim, asi asataura na Comrade Ephraim, tichitaura na Ephraim. Aberekwa Ephraim. Aberekwa Ephraim
ndiyibakubini kubhindura ndionekala kwatete ndichenda kumsha kula baba na mai takaka 74 tikanzwa kuti vanhu vari kuhona masoja nguva sengifanira igori muchitiro tauri masoja shuwa zvikanzi takaona vaisuka muchivanza amafurega uko amafurega takasana vashoma zvikanzi koimba mukudye pano takati ndopamba pedu zvikanzi hamakaenda kumakandangae takati atazisivangandanga zvikanzi kunongu hambe hakusasvika makanaka takandati azive makanaka kunoko zvikanzi tiutsva makanaka makaona weya mutoudzi vevakisei kwaenda kuya manje ndokutora panoiswa mapureti kadhaa ndokumwana washe mapango ndokuhambamo ini ndavandabvunza ndakati ko kuroko mutavi baba ndibongwa inini ndakabekenewa soka makavarova makafa tochotonani zvanzi makanangai mamaiseye makana mini takati makandanga vakata sei makana mukutami vakata sei tozomigwa matsungu mukuti makandanga stime saka nsaiwo vanhu asi vanhu futi vanhu vachawo tikanzi machobva totoye chibango akuhamai takati ko mukoro amai choo chanoziva amai akuruwa pisi musoro achirowa amai vabva vaendamo takapedza mazuva matatu ndakaona makombise vaya manje vari vana vakabva mubhuku macho umwe anzi Tobias nagodhima rokumonda kuchibasa zvikanzi mukasi uno takamutswa zvikanzi mutsamana vatongoni kuti tadzoka baba nguva sabhuku baba vabva vatimutsa tabva taga towataza Tobias uyu basa uyu hatamuziva ndokuti angari kuseri kwaimba zvoza hamundizivi yakumane takati tokuzivi notanga takura tani tokuziva zvanzi nyaya
내가 도배사가 사가. 그래서 아파세가 런다 쇼면서 이거 어디서 거임에 나가 저기 바바 아마이 낸 담시야 산사 이니 니부 왜 온도 포즈데스 마삼 신반지 아간 푸르비 이메 마사 라이프 소한지 용사 연절fu 인사비 간디치와 요한도니 간나페 마바 너트라이 안가네 이노드 반데 반함 소한지 반데 이르피나 에드만 간신 아밥사망 산지 Church magazine do yatino do ramaba afajito so asabu gaimush no kansedo akatecho vega mpugimu Sumanje jakata kamanje. Wakumene wa leya kumba kwao kumba kuna kazo. Ndizo sawata manje. Ava kuna baba. Wanza sabu msaje zin isi situano motesa sababa ngo wakade Santu ini ndiku gara kumba temangu. Saya anda tegenga wakubi kumi anda jatuh biasa kan angkar wakumi. Afenno kumi afa uno nuan afa lenu kutau. Santor man food. I couldn't have I couldn't watch over. I saw you can't talk of a moon. I would have put Varogum Gumber Vachong. Afa pase. Somente para o passe, afa conguga, afa enda boca co. Tu pessoa choia manja. A conguga não coco, afa taga. Somante, ia manja, afa quava. Avakro quando cucuro, iko avakro sempre no angafundo só junto, avakro, avabiangapa. Agora bem discutimos sangue mesmo, poder chorar, recuperação e recuperação da mão só, avabiangapa, sempre Casera ragbu. Ia fazona tau casagmuda. A fazem pa fasongaji gumpori. A faenda kumba kurenza dake. A fasonga do sonzi san. Bilai. Sonzi undu muguti sanu sunjoan. Ibu chava Buddha vamu sonzi imsan amtse afatamanje afamfeya san ndakuzi
uvakubi sanduva ndugu ndakavakuma sambekara ezvino ndimupi ndikumba zvanzi ko matechomuchi zvanzi ndikumbira kuti imimi nemadzimhenyu mutakuri ndiende kupi ndiende kunotsvaka byangu zvanzi muzvabinyoro kuti zvanzi imimi zvamunondiita mundisvise kumhangari masvise kumhangari koko ndoziva zvanoita usiku vamutakura vananaye kumangana venanaye kumangana vasuka kumangana kweko vati imisisi chiribudzai chidzoka henye kumba kwenyu chinsepano vambuza vasara kunze kochena avati ndokumbirawo sabhuku upawo sabhuku enda kuza sabhuku yekuno sabhuku wenyu enda kuza sabhuku avauya so ndokumbira kuti muchengete ndichengetai tosvika ekubiti chikuchengeta hatikuseka zvanzi aiwa muchende mazuva muchawana ndenge ndichitsvaga kuna mbyangu zvochokwadi vakatsvaga kuna mbyange iye wega abeke vakauya vakamwana shuwa ndekomiti wati kutsvaga vataura vawirana after shoko ravato ndingi ndakandi tesha matomwe moto ndini ndakandi chikota mari ndichi vapa mari vachikomi titsvagire anda utsvage zvokupfeka ndindatsvaga kuti imi asakane endai motsvaga zvokupfeka saizi yakati yetrausi hatongutenga waiti bverai kutenga kaki matrausi akaiyo kudhaya murasa waiti imi murasa kaunokazi kuti kaki mateme hadi matrausi ndoti nehembe dzakaki vakazoona hamuna kuzoona shuwa zvi ndakova ndini ndopa mari ichibva kuvantu ndinanditesha matomwe sho ndaifambisa mashoko acho kusvikewo nini ndataura nemakuru ndauya navo svika vantaura imikomiti endewogondo asi yenda muteneo ndakati kupyo kwemuteneo zvanzi muteneo kumozambique zvechokwadi ndakaenda kwaranda ndakaona makomiti
anda mkudu na fish na komedi danda na kumtsika ndakapera mazuva zvanzi oye Ephraim enda kumba wazokumba utaura baba wako hakuna kuhwadza namai ndakati amai vakasiyana nababa vari kudande amai vakatibereka zvanzi ungaondesiya mai ndakati ndoona ndoziva pavakarohwa zvechokwadi nguva yakakwana madzimai angu vati mwana vakomana adokweyo ndakavataura madzimai indikuenda hondo madzimai zvakanzi munodzoka mukaenda ndakati hazvizikani ndatosaina asi ndautauraka ndaenda kondo zvanzi ndakadhana zvakanaka zvitsoko ndakaenda ndichiona mai ari komedi dan komanda zvanzi amakori kupi ndakati amai vati kuchiswiti zvanzi wafunga kuti utesei ndakaenda kuona amai zvanza kuda kuona mai mutemo wobvuma mutemo wedu wati kusenzesa wobvume amenyu hauchemeri ndakati hauchemeri zvanzi amenyu chemeri amenyu chema kuti wakaenda kondo akuzoke kondo akuzoke ndakati hazvinei ndokekuzo ndasipiyelini zvochokwadi amai vakanzi ndakaenda kwaona amai ndakapiwa tumwa kunonzi vandiperekedza ndakapiwa makunonzi mairi vakandiperekedza ndakaona amai amai makavaona amai amai takaona amai vakatangisa kuchema zvanzi kuende kudzoka ndakati amai ndazvida ndega asvika amai vakanzi amai chomakomezanza ekomutande ona zvakira amai vakuchema hazvi mutemo wobvuma svikita amai mutemo wobvuma zvichonde ndakadzoke ndakasvoko makomezana ndanga ndichifamba nawo kumutsiga akumutanda tine mabhunu takaenda tambuka bhodha takasvika pabhesi tasvika pakapiviri takasvika pamvura usiku tasvika pamvura takaona pane ukombe pamwe nekampu pamwe neukombe pane nechari muchano chari munhu
moshano kope mono. So tangato mbarachi mvua takapinda mga kadiki takafamba takasvika panzi pakapiriviri tasvika pakapiriviri pako svanzi yese makonzi abenguvaziwaka svanzi sure pano ndopapiri ndotonwa paneni ndakati aiyo asatonwa pano ndakaenda kunze kutembwe kunyu tembwe kuno tembwe nyunyu tembwe zvino isu taenda kunyu tembwe ndokwakaungana vanhu ndakasvika panyu tembwe ini handa kupedza svondo ndatapinda patuning ndatatwina ndatatwinwa refu sabu refu takatwinwa takapedza mazuva yokutwinwa tata sadzo futi tapinda kutwinwa mailobyi MMG possible. Tapedza futi 6 months tapedza zvokutwinwa tava ndasodzwa ini futi ndakuenda kwaNdeya ndatwinwa kwaNdeya yokuondekiya ndatwinweko gore 6 months ndapedza manje ndava ndasoguguma ndava ndandakumbuka ndakusenzesa chi rari mashekani yokuondeke ndabva ndagara ndigoma sensaputiya ndaziuya zvakubhombachi zvanzi ngadzoke ndabva ndadzoka kutete kubhiriji vachida kuvabhiji patetedi mbedanda vaekupi mbedanda vakati vatseufute mbedanda zvanzi vaenda uko makonza vaenda kutete ndichagana ukutete ndoone kuti bhiriji patete robhambwaini asi havari bombe ndichapa masimba akomana vade kupi vade kuchengetedza bhiriji zvochokwadi ndege dzaedza kuuya kubhamba bhiriji patete zvagundika zvagundika ndakabva ipopo futi mbedandanzwa havachauya kubhamba bhiriji taza kutoa futi togara tauchengetedza kukempi ikempi inobhombewa nekliniki inobhombewa nevarungu yavo
watatakimbomba ande watatakimbomba ande inde kusika takana 79 tenda kuchimoya tafutamba tafutakana kuchimoya maticha vaticha vabvunzi vaya kuchimoya uku onzi chiuku kuchimoya vaya kuchimoya tafutamva ikoko tafutatekwa nepabhasi tafutaya uya kupita hondapera yamunaita hondapera ndopatakase uya nemabhasi tosuka mtali tovuka mtali soti tikenda kumsha tauya mara tosuka mara takara yange tites timara tites soti tukutakuranu varikenda uko kupesi loku iyo tafuta suke patika hondo ye tichenda kwahondo kwamro onzo panchi yapo tafutakana papo takufutini pabhasi tafutawa uso umo kwiko tafutainde sokumabhiza satomabhiza tafuta tsokamabhiza tafuta chichofuti swanzo kumabhiza kuita enda kupi endai weuchiukiza tichiva kumabhiza kwikomo taenda tafuta kwikomo tafuta bhiza futi swanze ngatobhurawana bali kumataojo ndokubhurawayo bali kumataojo taenda kubhurawayo obhurawayo swanze hakuna chakufisha kuno kwambe swanze hakuna chakufisha kuno ngatsoke kupi kwawabva tadzokera mutungwiza swanza iyo kubhurauma bwana kuite dzokera iki kugutu tasongutu tafutakana kugutu tafuta hanzi ndefuva batano pakapane foto ngapapetipetiwa isitanti fofa patando tafuta takaya kokwe ambukambe zvanzaiwa ngaenda kenyaka takatona nemakoria zvanzi kuchava matoni abva koria mutoni koria taenda munyanga
kutafutanda kutangwena refu tafuta vaiko kufunda zvikati ngaende kuita atari ndanda kwatari ini ndanda kwatari indakataiwa kwatari kuno kwa hatisi kuda kuno so ndikuda kundende kwindifande patani ndanda kwindifande patani kwakwemba tengi zozi makaitei kutuni kwenyu nakatande zozi tenginyi yamusenzana tava takusenza tengire ndienda pasope potengi mpuri tishadhimbo kuti kana ndege dzauya tosenza nadzo negedzo ndopaka mapepa zvanzi mapepa yokufira dhimu ndopatafira mapepa manje tofira mapepa zvanzi chendai uko uchungwizi musanganani napresidenti namugambi minkomo muchungwizi tatasangana namugambi zvonzi ndo mafia here kuti muende kumusha takatafira kutende kumusha zvoro kuti hondo hapyadai takati tekezozova kana hondo yako tiuya amugabe zvakanzi hondo yakatanga totanga utami endai kumusha vasho kuemba panzi zvanzi vaenda kumusha kudharwe tatapinda zvakanzi mukenokubikira kupi takati tenobika chawanda tandava tanyora chawanda matikiti atopiwa takapiwa matsamba chende taenda kumusha nokupena kwandakaita hondo hamuna hondo dzakazita rekuhondo mamutsi comrade anzi goga mundo comrade koga ndizvo amai comrade koga handitika ndekuni koga saka ndinongodzi comrade koga handitika aya ndoda kukutendai comrade koga munda makazowana ndakari mutacho achogumisa chani mumzobekufa izvo takati choere chaitase chapera chadzodza peukufa manyama inomoiye nyama hapana kone nyambamo ingombe iyo yakafa vakomana tovzoji vakumba nya osentubi umsango dzapemo sachokolimisa izvetaona bengwa kuti hatina pogara pajeke kugara konhama ipera hachipe nhamo yese zvakamutanga kuti ko mafiti ai mbaona takawana ivo vakati mari yenyu kuti ibereke uyai kuno
Titengechi Zimba Mane Shand Akunchakamuri. Hapana chakaburi. Madi Tansho Takata 50,000 is Taka 10,000. Equapa 10,000. I think Madi Beg Apanya Madiaganama. Nasitamo Mubetap. Sa muchine mamwe mazita ere eshamwari dzenyu dzamakarwa nadzo kuhondo amuchiri kurangarira. Vandakawana abengu akava vamwe makonde mai vadia pamibabart. Anditika. Aya, Comrade Cook. Ndinokutendai nenguva yamatipa pasara nhasi. Anditika. Born in 1952 and this is 2026. His recollection of events and places is still spot on. If you are watching this program, wherever you are and you feel you also need to live the legacy of the liberation struggle, this is your program. Get in touch. From Chibondo in Mount Daro in Mashonaland Central, on behalf of the producer of this program, Frank Wesere, my name is Robert Tapfumane. For now, it's bye-bye and pray for us. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe wondo alwaka imanya manya daga batesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe wondo alwaka imanya manya daga batesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe